Kweduno mabuja akanaka atauya anonhau dzanyasi zuva rechigumi nonhanhatu mwedzi uno waNyamavhuvhu. Asara mazuva manomwe basi kuti tisvike kuzuva rosarudzo idi pakaita kunyangariwa. Ipapa tikaringa munhoroondo yedu mugore 1982 kwai Josa yatungamira nyasi ndipo agweita zvokupfura Sipireni Ndiweni anga atoriwo musoja achimuti kwai ndimi wapanduka hurumende. Apa pakaita kunyangara ipapa akabva adzinga kwai nevamwe 200 chaiwo. Wanga wari masoja akabva wadzinga kuti iwo zipi ratiri kudai bapano budai basa. Imi kaimi pakaita kuoma chaiko. Kaitiringe zviri munhau dzanyasi. Nyasi Mutoko yange iri kuita kutinhira noyero, kutinhira shanduko yauya waChamisa wariko, kwaMurehwa waenda pokare, kwese wakagoreketa zvibodzizvo kutoti wari kuda kusimbisa kutoti wanhu waboye nyaya dzematitle deeds, mapepa okuti nzvimbo yawagere njao ipapo pokare wagoburika wari kutoreketa ipapo kutoti kwedu nokwaMutoko kana hurumende yavo yapinda wari kuda kugoita kutoti dombo dzvipa rireke kugoburika munyika ribe kupepetiwa ribe kukwenenzvewa kuti riite zvisvinu. Toramba tichizvitenda kaizvi. Wagoreketa pokare wakatoti wari kurima wari kuda kuti wabatsirwe kusimudzirana kutoti zviite zvakanaka pokare nokutoti zvavanorima zvitengeseke zvisvinu. Ndo zvatinoda izvozvozvo. Rekai tione kuti zvinopera zvakaita sei, asi tiri kuramba tichizvitenda. Kwaipapa wakunanga kuuzumba. Rekai tigokunyepai kuti kunenge kuchitekaira sei ikoko. Mutongi nevhakatiyo agoreketai kutoti zeki no CCC dzinofanira kuti dziite katomakanyai nyasi kusvikira dzaboya kuti dzoita sei, nonyaya yokuti CCC yagoramba zvaanga areketa zvokutoti nyaya yawo yokuti gwaro rovhavhoti riburike iri kuda kumugwika chimbi. Kwaipapa zvinenge zvaramba kwakutobenhuka kudare mangwana kuti nyaya yacho imugwike. Tichagokunyepai kuti zvinenge zvitekaira sei ipapa. Nokutoti bato roCCC riri kureketa kuti riri kuda gwaro riro wavhoti, nokutoti kune dzimwe nzvimbo dziri kunzi dziri kufanira kunge dziripo asi pagwaro pacho rawainaro dziripoba. Zeki yakaitsa gwaro rino nzvimbo dzokuvhotera dzinopfuura zviuru 12 asi iwo wakapuhwa mapepa ano nzvimbo dzokuvhotera dzinosvika badzi zviuru 10. Saka pari kuda kutoti panhadzirisiwe ipapo tinenge takaringa kuti zvinenge zvakatekaira sei. Nyasi #command voting yadokerera iri kunetsa kwai nzvimbo dzese dzomunyika mapurisa ari kutoita kuvhota akaita kumisiwa akaita kutarisiwa nevakuru wavo kuti vari kuvhotera papi. Apa pokare chiri kuhwadza kwai ZANU-PF bets ndo yega yabvumiwa kuti iite wanhu wanoringa kuti sarudzo dziri kutekaidziwa sei. Mapolling agents mamwe mapato ese arambidziwa. Warume, rekai tione ipapa. Wamwe wana mapurisa wakangwara wanouseza wabva waita kusenzesa mafoni wachibva waratidza kutoti zvii zviri kuitika wese imi kaimi rekai tione ipapa. Asi tiri kuramba tichitenda, tiri kundovati imimi rekodhai mapurisa rekodhai nomavhidhiyo iwayo achengetei kana kuti tumira isusu zvoita zvakanaka togara takayachengeta. Ane paanozosenza nokuti vari kuita mutsepwede zvavo yekuita kushina chaiko pabumbiro romutemo. Charamba takaringa hedu kwainenge ichiperera. Wobato roCCC wagoboya masoko okusimbisana kubva kunyika yeSouth Africa pabodzipo nokunyika yoBotswana. Musi Maimane pabodzipo naDumelang Saleshando wokuBotswana wanga wari kupa masoko okusimbisana nawo bato roCCC kutoti wapinde musarudzo wakagwinya wachiziva kutoti ndo nguva yekuti waite kusunungura nyika yeZimbabwe. Toramba tichitenda masoko yakadandi. Wari kuMalaba izvezvi kwai wagoramba kumugwanya yaKasukuwere yanga achitoti kwai zvakaitiwa nodare guru kumunyika zvokurambidza iye kuti apinde aida kuti zvimugwike kuti zviripoba pamutemo. Iwe wakabva wati aiwaba iwewo zvauri kuda kuita nyaya yako tiri kuida kuitetekera nokutoti sarudzo dzakutosvika. Zvomunyika medu pakaita kunyangariwa ipapo. Rekai tirambe hedu takaita kuona kuti zvinopera sei, asi wamwe wachachema basi. Bato roZANU-PF riri kuita zvarakajaira izvezvi kwai nzvimbo yoKadoma kubva noZuro
kuri kuramba kuinowo chidiki wari kuitisiwa toi toi wachiimba nokureketa kutoti kana zano ikajiwa kunogarika ba imi kaimi rekai tigoda kuzviona izvozvo kuti zvinoita sei wanomboita sei nokutoti ikweyo ndiko wachajiwa kuchojiwa chaiko zvokuti wachasaya kuti woita kutandira papi ticharamba takaringa zvedu asi ndo zvatiri kutoda kuti zviitike. Wari kuringa sarudzowo Commonwealth wasvikawo munyika yedu yeZimbabwe nyasi guta reHarare. Wari kutungamirwa nomudzimai anonzi Amina Mohammed. Rekai tigoringa kuti wanenge wachiitawo sei nokuti wanenge wachireketawo kudini. Tinoramba takatoringa zvedu zvinenge zvichiitika ipapo. Tinenge chindokunyepai. Wosadhaki ipapa wakatosvika nozuro nyasi Nevers Mumba ndipo agotanda kureketa kutoti aiwa toda kuona kuti zvii zvinenge zvichiitika munyika mo. Tichiramba takaringa kuti anenge achizoreketa kuti kudini. Pokare wosadhakiwo wari kuita musangano zuva ramangwana kunzvimbo yoLuanda kuAngola. Tinenge takaringa tichikunyepai kuti zvinenge zvichiita sei. Sawira wamunangarwa Douglas Mwonzora paya arambidziwa nemapurisa akuita zvokuratidzira zvanga ari kuda kuita zviya kuti kwai iye ari kurambidziwa kupinda musarudzo pokare nokuti sarudzo dziri kuita zvakaita kunyangaritsa arambidziwa kupinda. Rekai tione kuti zvinopera zvakaita kudini. Tinenge tichindokunyepai. Tikaringa edu dzomabhizimusi kambani yoZimplats yagoreketayo kutoti izvezvi yatotanda kutenga magetsi egani kubva kunzvimbo yoZambia. Wari kutenga magetsi anoita mamiliyoni emawati makumi mashanu 50 megawatts pachirungu. Toramba tichitenda izvi kwai izvi ndo zviri kuita kuti tikone kuita zvatiri kuda kuita zvokuingidzira basa hwedu muno munyika kuti zvinhu zviite zvakanaka. Toramba tichivaroera manja. Kwai gore rino guta roBulawayo ndo riri kunge riri kuitiwa musangano wosanganai hlanganani World Tourism Expo. Kwai kubva zuva rokutanda kusvikira pakati pomwedzi waGumiguru. Toramba tichitenda tichirova manja. Ipapa tiri kutosvira kuti inenge yahurumende itsva. Tiringe dziri kuitika kumutambo wohockey wari pasi pamakore 20 wari kuita kutsvaka mari izvezvi vari kuita kupema kutenderera nyika yese idino padandemutande pese. Wari kukumbira kuti tikumbirawo kani mari tikone kuenda kumutambo yepasi rese yeWorld Cup. Zvakaita kunyangara. Apa Kitsiko-Vendiri anenge akatoita zvachekurara kutodzi hope. Unopfodora sei hope ipapa kana zviri kudandi? Unogudugudza seiko wapwere waribe kana kufukidziwa kupfekedziwa chaiko waribe kupfekedziwa iwe uri kundogudugudza hako. Idi zvakaita kunyangara. Dai waita kuita tusvinhu ipapapa zvinonyadzisa izvi. Mune imwe nyaya tiri kufara kunyepai kutoti womutambo wekiriketi wagoreketayo kutoti wachaenda kuNgirandi kuBritain kotamba mutambo mbodzi wemazuva 5 test match pachirungu mugore ra2025 kane kari kekutanda kubva gore ra2003. Jaramba edu takaringa kuti zvinenge zvidini. Munyaya yenyanya kutifadza pai ukafunzisiwa chinhu nomunhu anoita zvotima ukachikona wobva wamuja futi pakuita chinhu chacho ichocho unenge waita kunyadzisa Satani. Ipapa tiri kufara kutoti wapwerewo pachikoro choSt John's College kwai wakaenda kuBritain wakaenda wakaridza mabhosvo omaScottish inonzi piping kumitambo yenge iripo yeBritish Piping Competition. Aiwa kwai wabva waita ndiwo wanzi ndiwo waridza mabhosvo yazvisvinu waye wanoridza mabhosvo wakapfeka masiketi warume waye iwawo ndo waenda kuoridziwa nowapfana wamuno wakabva wajiwa kuwaja munyika mawo pamutambo wawo. Aiwa toti makorokoto. Chiregai tiringe dziri kuitika aka pasi rese. Kutandira muSouth Africa ipapa yagotanda pokare kureketayo kutoti yaboya kamuka kachidimbu kodzi wamupengo kwai kari kunzi Aries variant pachirungu pakaita kunyangara kane. Rekai tione kuti ipapa wachada kuita sei. Heno kana wakazoda pokare kuita zvomupfigwa pachawo. Rekai tirambe takaringa. Apawo iko kuSouth Africa wagoreketayo kutoti BRICS Bank kwai bhangi renyika dzoBRICS rabatsira kutoti riboye mari inoita bhiriyoni inochidimbu 1.5 billion rands pachirungu. Ipapa kwai mari njokuti wagokwanise kuita zvokuvaka nokudini.
ticharamba takaringa kuti vanenge vachizvikona chere pokare kuti zvinenge zvichiita sei. Bato roDA rakabatana nomamwe mapato anoita matanhatu kureketa kuno kwairi papa ragotoreketa kutoti tinoda kuti tiite musangano katomboka nyaya kuti tione kuti tinokona bachere kuseenzesana zvisvinu tikone kubisa bato roANC pachigaro. Hino kuti vari kuda kuzviita sei ipapa, nokuti pokare woDA ndo waakunenedzera pokare kuti wade kusvikira kuita mubatanidzwi wapokare nobato roANC. Hino kuti vanenge vachizviita sei, unondoona kutoti panenge paribe chisvino apa, tinenge takaringa kuti zvinenge zvikoneka chere pokare kuti zvinenge zvipererepi. Nyika dzoSADC kureketa kuno kwai dziri kutanda kuita musangano mangwana, watungamiri wenyikawo vanenge vari kuita katomboka nyaya ikawo. Hino kuti ngekei katomboka nyaya iko, tati tanyepiwa ba kuti kanenge kachimboita nezveika pokare kuti vanenge vachireketa nezvei, nokutoti wakuru wenyika dzidzi wanoita kuhwadza zvinhu zvinoramba zvakaita kuita kusunama, asi paribe kana chibodzi chavanoreketa, vanondongwarira basi kundoti satudzo dzaitiwa zvisvinu. Ticharamba hedu takaringa ipapo kuti vanenge vachipedza sei. Munyaya yahwadza wazhinji Salif Keita kwai ati akuenda koita mumwe ndiye wana chipangamazano womasoja akatora masimba kunyika yoMali. Zvinoita kuhwadza nokushiwa nokudiwa kwaaita muAfrica muno, nokureketa kwaaigweita chokwadi chaicho nozvaakuita. Unobva waita kuona kuti mari yakaita kunyangara idi. Tikaedu tirambe takaringa. Tikaringa dzomutambo kwai musosondo nyika yoNgirandi inenge ichitamba nonyika yoSpain kumitambo yopasi rese yowadzimai Women's World Cup final. Tinenge tichikunyepai kuti zvinenge zvichimbotekerera sei ipapo. Apa ono nyasi kwaburika kutoti Manchester United yateketayo kutoti yati yafunga ba kuti yoita sei naGreenwood. Ticharamba takaringa kuti vanenge vachimuita sei, tinenge tichindokunyepai. Tiri ipapo zvedu mabuja, rekai tigumire pano. Ndini wenyu Mhanduwe WeNhau.